Pane picture rutendera pasocial media rukuratidza singiso chabangu. Vanhu vaya vatara masvika uchiti aiwa, this is a sellout and a traitor to Zimbabwe and to the truth and the justice to the citizens. Sandapenda mashoko anobuda patinoona kuti pana pasingiso chabangu oya achigochiwa nevanhu voya vachimuita kanyama nekuda kupicha ravaona vanyatsoratidza kuti aiwa mukomana uyu ari kunyatsa kudya nethe ruling party. Totipawo subscribe like or turn on the bell icon. Tipinda panapa pahendo yevakomana veopposition citizen coalition for change valoya kuna advocate Nelson Chamisa vanoposta this picture ramuri kuona iro ramuona rasingiso chabangu aiwa wafuta wasimba. Muchiona dumbu rabuda panze iro akagara zvinyatsoratidza kuti aiwa munhu anyatsa kugara akazorora. Vane vanyora vachiti a sellout and a traitor to Zimbabwe, to truth and justice and to the citizens. Chabangu living large. You can see with this picture that dude has changed. Vanhu vari kuratidza kuti aiwa mukomana wasingiso chabangu achinja. Mukatarisa mapicha ake akudhara nepicha iri ramuri kuona munyatsoona kuti aiwa uyu mukomana uyu aimbodya nhongo dzezvironda, but izvezvi akuonekwa kuti aiwa panapa paakunyatsa kudya akudya neriver chaiko akunyatsa kuona kuti akawana his best place paari kuona kuti ari kusuppressa the wish yevagari venyika yeZimbabwe aiwa netheir vote aiwa nema-aspirations avo aivongoti achafulfiliwa nevakomana vakanga vaisa mavhoti paari, but patakuona kuti singiso chabangu aiwa kubhitira kwaita macitizens ava kugaina chibenefita ariye. Voridza mafungiro enyu muri kudi pamusoro pethis shocking picture ratinoti ravhundutsa vanhu vanyatsoona kuti aiwa ichi ndo chokwadi chekuti aiwa uyu mukomana is a sellout. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pinda comment section yedu, so no subscribe or like, so turn on the bell icon.